muri yeZimbabwe nawo ye3rd term bid iyi yatozokura moti yatozonetsa. Notoona kuti mutauriri wemutungamiri wenyika veMazon Mnangagwa vaGeorge Charamba vadira mvura inotonhora pamashoko akatogwa naNick Mangwana ekuti mukuru wavo ari kuda kutorazve zvekare chigaro chechitatu. Muri yeZimbabwe sara muendera mberi nenhau iyi nokurudzira wasubscriber wolaika wotina on the bell icon. Taramuchana maupdates anokupa pano paZim News Live. Nokuti vaGeorge Charamba vashandisa Twitter handle yavo donzamusoro 007 vacharamba vati vamwe vanhu vari kuedza kunamira nyaya yechitatu pana vaMnangagwa avo vavasina kana kumbonzwa pfungwa dzavo. Vaendera mberi vachiti pananga ndisipo pana vana maziva zviri seri avo vakazotanga kupenga nenyaya ye3rd term yavanoda kunamira pamusoro paPresident ED Mnangagwa. Makarangana navo kupi nhai? Varume nevakadzi vakuru hamunyari here? Vanobvunza vacharamba. Sandi vacharamba vari kubvunza chiti aiwa varume vakuru nevakadzi vakuru hamunyari here? Nawo yamuri kutaura ye3rd term yekuti aiwa ED ada kutaura 3rd term makaiwana kupi? Mausarambobvunzana ED wacho. Muri Zimbabwe mashoko acho Charamba aya ari kutaura pamusoro penhau dzakapostiwa naNick Mangwana. Muri Zimbabwe tidzidzei mafungiro enyu noti kudii pamusoro penyaya iyi. Pine mucomment section medu musakanga subscribe ulaika kutina on the bell icon. Tambochera maupdates anokupa pano paZim News Live.